nomudzimai wangu takaromba kuno kuJoni mushure mekunge nhamo yandisukurudza. If nhamo was a person, kwairewaini. Dambudziko ravapo nderekuti hama dzose dzapera kufa ende zvinhu zvapanduka. It's now out of control. Kubva pandakaroora, life was never easy on me. Ndaiti kudai mimba ende zvinhu zvichachinja mushure mekunge mwana azvarwa, asi hapana chakachinja, zvakatoita worse. Vatete, ini ndakauya kuSouth Africa mugore ra2010. Ndakashanda kuChina Mall uko ndichiita basa rekuofloada mablankets. Ime upenyu hwaive hwakaoma. Ndaihora 200 rand pavhiki apa ndine mudzimai nemwana. I'm a first born son kumba kwedu, and young brother yangu akatozotevera kuSouth Africa masure kwangu, asi vakanga vane upenyu hwavo hwaendeka. My sisters angu agara achindiseka achiti uyu anotambura uyezve anochengetwa nemudzimai, nokuti mudzimai wangu ndiye akanga achitori nebasa ririnani. Ini hangu ndaitambira 200 pavhiki. Basa rekuChina Mall rakapera, ndikabva ndazama kutanga kuita zvekurecycla zviya. Handiti munoziva kuti kuno kuSouth Africa kunoitwa recycling. Ndakaita chivoto chaicho, munongoziva kufamba uchinunga maplastic bottles mumabhini uchisunda zisaga riya. Ndakasvika pakupera confidence pane vamwe vana, chero kuvhura muromo ndaikonewa. I was trying everything that you could. Ndikanzwa kuti kune basa uku ndichimhanya ndichienda ndichinoapply, asi zvichiramba. Since the entire family yakanga iri kuno, waitongoona patinoita magathering kuti ava vanotambura. Our parents would visit my young brother. Iye ndiye ainovagashira kuSandton, kwanditi ndiye akanga ane mota. And ivo vaparents achonawo vanobva varatidza favoritism zvekuti vanenge vachingotaura neuya ane mari. Iwe usina unobva watoita mudoko, kwanditi kunonzi mukuru ndiye ane mari. Ndazoita zvekutonzwa kuti vana mama vakauya nadhedhi tobatawo mataxi ini nemudzimai wangu takananga Sandton kuchirungu. Ndaiti ndichipinda mumba mebrother yangu unotoona mafesi evanhu achichinja. Baba vangu ndo vaingoti komadii madzoka kumusha. Apa imagine kuti ndakanga ndaendawo kuPoli ndichitori nekaprogramu kanguwo, asi handidi kunyeperai, basa rakanga risingawanikwe. My sisters and my brothers were all doing well in life, while inini ndisina chinobuda ndichitamba namo. Ndakasvika pakunzi bamukuru vaya vemabhini nevana vemunin'ina wangu. That's how I lost myself. I lost my faith in the Lord. I failed to wait patiently for God's time. Ndakatadza kana kumirirawo patiently kuna Mwari. For God's time is the perfect time. Ndakasvika pakutora makumbo angu aya ndikanotsika munzvimbo isati yambopindwa nevabereki vangu. Mwari vakataura neni nekazevezeve, asi I chose to ignore. Ndakanga ndaneta nekutambura 6 years munhu uchingotambura, 6 years uchingoitirwa zvemadonations. Ende munongozawo pane nhamo vana havaregi kuuya. Mwana wechipiri akazvarwa, mwana akasvika pakuzvarwa pasina kana preparation. Takasvika pakupiwa hembe nevanhu vekuchechi. Ndakapiwa zvandakapiwa kun'anga ndakawana mushure mekunge ndapiwa advice neshamwari. A family friend aiziva upenyu hwairaramwa nemasiblings angu akasvika pakunditi, wadii waenda kun'anga? Handina kuromba kure ini, imo muno muJoburg. Handiti you see ng'anga dzekunoku dzinoadvertiswa muJoburg CBD unogona kutoona pakanzi powerful ng'anga from Binga. I tried ye muJoburg iya, ndikatraya zve imwe yekuEastland. Iyi yakanga iri yekuNigeria, ndedziya dzinenge dzakanyorwa kunzi doctor available for penis enlargement, for abortion. Ende munongoziva life yekuJonika ndisandambona zvakadaro. Ipo pandakatanga kusvika muJoni ndakatoshamisika kuona kuti abortion inenge yakatoadvertiswa, doctor, small boys, magic wallet, zvese izvozvo zvinenge zvakaadvertisiwa pamaposta. Iye zvino ndakaguma hangu kuenda kusaidi kuko kare, saka handichazivi kuti zviriko here, asi makore iwawo zvakanga zviripo. Ndakaenda kun'anga iyoyo ndobva ndapinda, yaigara mune rimwe flat so padoo pachona panenge pakaiswa imwe picture inotyisa. Ndakapinda mukati, makanga muchipfungaidzirwa zvinhu zvakawanda. Ndakati ndapinda, murume uyu akanga achida mari, akanditi kuti ndikubatsire unza 5,000. Apa ini 5,000 ndakanga ndisitorina. Like I said, ndaitoitawo recycling yemabhodhoro, ende munongozivawo kuti mabhodhoro ende hana mari yakambowanda yaunowana. Ndaitozomboitawo zvimari kana kuri kuti ndanungawo simbi ndikanorecycla. Ndo dzakanga dzichitobhadharawo kumascrapyard zviri nane.
Ndakazowana imwe n'anga muSandton yekuNigeria ndiyo yakandipa zvinyoka zvitokotoko. Abhuka appointment yangu ndokubva ndaenda. Moziva here kuti unenge wakwirawo mataxi apa unenge uchinhuwa from recycling. Ndakasvika mumba muya ndigotarisa trouser rangu ndakatadza kana kugara. Ndakati ndapinda imba yakanga iri hombe. Mukati mayo yakanga ine swimming pool pacenter. Mukati meswimming pool makanga mune munhu akanga achibhagucha. Asi chakandichisa ndechekuti mukati meswimming pool makangazve mune imwe nyoka yemumvura yakanga irimo ichiswima. Ndakanzwa kutya kusingaiti. Mumba umu makanga muri weird. Zviya zvekuti ukapindamo unonzwa vhudzi kumira. Ndakati ndichipinda pakona pakanga pane imwe inenge pet snake inenge iri muzibhodhoro asi it was very big. Handiti munoziva dziya dzinotengeswa mapet shop, but iyo it was not a normal snake. It was something chandisati ndamboona muupenyu hwangu. Yakanga yakazara makwati, so it was a very old snake ichitenderera zvakare iri muzibhodhoro muya. Ndakambofunga kuti nditize asi ndakaona kuti kana ndatopinda ndapinda, uye zvekuti ndibude mumba umu ndaifanira kupiwa password yekuzobuda pagedhi. Ndakabva ndaramba zvangu ndakagara. Murume akanga ari muswimming pool akandiudza kuti ndirambe hangu ndakagara. Nditarise pasaidi pangu pakanga pane imwe nyoka zvakare yakanga yakaita round yakaita chitutu, so then pamusoro yakanga yakaiswa shizha. Ndakaratidza kusafila comfortable. Murume akanga ari muswimming pool akati don't worry, hapana zvainokuita, as long as ine shizha pamusoro haifambi. Ndichiri muwaiting room umu ndakagara. Murume uya akanga ari muswimming pool manje pakazoita nguva yekuti nyoka yakanga iri mumvura yakazongoinda ikanomumoneredza. Yamumoneredza yakaita kunge yakanga ichimukrasha mabhonzo, akaita kunge adzipiwa. Ndakabva ndauruka ndokubva nditarisa ndokubva ndagara pasi. Ndakamuregedza ndokubva angoti mind your own business. Zvinhu zviri kuitika muupenyu umu zvinotyisa. Regai ndimbodescribe imba iyi. Imba iyi yakanga iri a 3-story building, a very beautiful house. Asi pambaba pakanga pasina vana kana mukadzi. Pairatidza kuti panongoitwa izvozvi zveun'anga. Like I said, pandakapinda mumba umu ndakanzwa kumerera zvekuti ndakanzwa kutya. Mairatidza kuti mumba umu makanga mune presence yaSatani. Mwoyo wokurigreta kuti dzokera wakandibata, asi inini ndainge ndatamba namo. Chese chandaibata hapana chaibuda. Ndaive chiseko mumuri. Mudzimai wangu ndiye aiita all the dirty work. Handiti akanga asingapfekiwo Brazilian kana manicure, saka ndiye chaiye akanga ari workhorse. Zvinhu zvaindirwadzawo kuti inini semunhu mukuru uyezve sefirst born emumhuri ndakanga ndisina kana respect. Ndo zvakaita kuti ndirambe ndakagara ndichimirira hangu chijana changu chekuti ndisvike. Asi chizevezeve chakaramba chichitaura kuti uri kuzvipinza muna Taisireva, asi inini handina kuda kuteerera. Chijana changu chakazosvika ndokubva ndapinda. Akabva ati, my Zimbabwean brother, how are you? Ndikati ndiri right, ndauya pano nechichemo changu. Panguva iyi ndakanga ndakagara ndisina bhutsu, ndakamutarisa. Akabva anditi, zvinhu zvaunoda zvinhu zvidiki-diki tinozvigadzirisa. Akabva andipa bhodhoro reglazi rakanga rine chivharo, rakanga rine mvura yaita kunge white. Akabva anditi ndiichukuchudze. Pandakaichukuchudza mvura iya yakachinja kala ndokubva yaita clear. Ndoma ndakaona kasmall worm aka kaitamba. The instructions were very simple. Every day ndaifanira kufeeda kasmall worm aka nemaspam. Ndakaruwa nehana kumaspam acho aizobvepi, uyezve akandiudza kuti ini nemudzimai wangu taifanira kuti pose patinoita bonde taisafanira kuvata pamubhedha, taifanira kuita bonde iri pafloor every day of our life for the rest of our lives. Miko sounds very very simple kana uchiudziudziwa, asi zvinozongosvika pazvinozongokava so oshaya kuti chii chaitika. You just break miko idzodzo. Ndakazopiwa trunk reblack ndokubva handiti ndaifanira kuenda. If there was any problem ndaifanira kumufonera. Akandipa mama instructions ezvandaifanira kuita mutrunk reblack riya. I'm not going to tell you more about the black trunk nekuti nyaya yangu haisi pakuexpose how I did it, asi nyaya yangu iri pakuti ndikuudzei mashatiro akaita zvinhu izvi. Ndakadzoka kumba, mudzimai wangu ndikasvika ndikamutsanangurira terms and conditions. Iye akabva atoti zvinhu zvakanga zviri simple, pasina munhu atouraya, kungotora maspam chete chiisa muchigaba chifidha chiwemu chiya chete. Taizozviita. A week later takazokunovhura mutrunk muya, mushure mekunge ndaita zvandanga ndanzi ndiite, ndikaona mune US dollars. Mari yachona yakanga yakawanda, ende mari yachona inoappear zviri magical. Vendweka upenyu hwangu hwakabva hwachinja
instantly. We upgraded our lives. Ndakazobvawo mumukuku mandaigara, handina kuudzai kuti ndakanga ndichigara mumukuku. Ndizvo zvinhu zvainyanya kundinetsa kuti ko inini chii chiri pandiri, kuti ndaibata ichi ndigobata ichi, ndigozama, ndigoaplya, ndigotumira maCV yangu, asi ndaiona kuti vanhu vane kakundisema kavaiita. Takaiupgrade upenyu hwedu tikabva mumukuku muya. In 2 months zvakanga zvakuratidza kuti mari yakanga iripo. Munoona kuti vanhu havasi vanhu vakanaka. Even maparents angu akatanga kufona mushure mekunge brother yangu avaudza kuti ndakanga ndaenda kumuvhakachira ndine mota nyowani. Iwo musi wandakasvikawo ndichidhiraivha mota kumba kwebrother yangu akakatyamara, akashaya kuti ko waiwanepi mota iyi. Ipapo ndakanga ndachichenawo mweya uya wandainhuwa werecycling wemabhini ndakanga ndisisina, ndakanga ndakagezeka, ende nguva yose paiitika izvi brother yangu ndakanga ndisina mbomuudza. Fast forward, ndakaramba ndichinoisa maspam angu mubhodhoro muya, asi chakazondityisa ndechekuti mvura iya yakazongochinja kuita red. 2 days later mwana wangu akamuka akafa. Takamhanyisa mwana kuchipatara, asi madokta akangoti it's a natural death, it was a time kuti afe. Mwana ane 5 years anonzi it was a time kuti afe sei. Mwana anonzi anofa in 5 years. Life expectancy yevanhu asi 30 kana 40 years. Munhu anenge agara 5 years onzi afa. Ndakachema ndobva mwana wangu tamuchengeta. Kubva ipapo ndakatanga kuita madreams ari strange. Ndakatanga kuona mai vangu kuhope vachichema. Zvinhu zvakandinetsa. Nerimwe zuva ndakati ndichipinda murumu mune bhodhoro muya, ndokubva ndaona face yamai vangu iri mubhodhoro. Zvakandinetsa, ende mai vangu vakanga vachibuda musodzi. Upenyu hwakaomawo. Ndakafonera murume uya kuNigeria ndikamuudza kuti ndaona face yamai vangu iri mubhodhoro. Ndokubva andiudza kuti ndizvo zviripo izvozvo, itogachira. Akanditi, my brother, where do you think money comes from? You have to sacrifice. Ndakashamisika kuti ndakufanira kusacrifice sei. Iye aivangondiudza kuti ndofanira kuisa maspam mari ichiuya. Zvinhu zvaSatani zvine nhema dzakawanda, uyezve nothing is for free. Amai vangu vakashaya. Mushure mekunge amai vangu vashaya, hama dzakauya, vamwe ndokubva vafamba. Ndakazonzwa ndochairwa foni nasekuru vangu, vakati muzukuru uchatipedza. Ndakaita confused, ndikashaya kuti chii. Vakati wazvinzwa. Ndati uchapedza dzinza rose. Hama dzangu, chandakudzai ndechekuti hama dzapera, ende panofa munhu mari inobva yaita times 2. Handichina rugare. Moyo mangu ndinogara ndakabatira hana maoko. Pandongoona foni ichipinda ndichotya kugashira shoko rerufu. N'anga iya ndakazodzokera kwairi ikandiudza kuti zvipere ndofanira kurara nemusupe. Hakuna zvakadaro. Chandiri kuona ndechekuti zvinhu izvi hazvisi kuzombomira. Ndikarara nemusupe ndichanzi chimuuraya, kana kuti ndichanzi zvendiite chimwe chinhu chiri impossible, kuti ndirambe ndichireviva, ndichirenewa mushonga, kuti ndirambe ndichistopa kuti vanhu vasafe, pachakreatekazve rimwe dambudziko. Munoziva kuti kana wapinda muzvinhu izvi zvinoita kunge munhu ari kuchera gomba kuti avhare rimwe gomba, achicherazve rimwe gomba kuti avhare rimwe gomba. Maproblems acho akawanda, haaperi. Ndatambura ende handisi kukwanisa kudzosera mishonga iyi. Chimwe zvechanoda kuti muzive ndechekuti bhodhoro riya richiripo, asi chiwemu chiya chakura chava zigonye zihombe. Ini hangu kuti ndarara ndakuchitomwa waini kuti hope dzibate. Ukuwo mwana anenge achingoskrima, ukuwo mudzimai ane macomplaints aanawo. Zuro ndizuro aiti munhengo make muri kubuda imwe smell inoita kunge zvinhu zvakaora. Handizivi kuti ndiite sei. Veduye, ndibatsireiwo. Asi the main reason ndiri kushare nyaya iyi ndeyekuti kana kune vanoda kuzviita, garai marega, nekuti hakuna happiness muurombo. Ndatenda. Mamukasei hama dzangu, mamukasei. Tawana nyaya iyi, ndio nyaya tawana, uyezve nyaya dzacho dzakati wandei. Asi challenge yandiri kuita ndiyo iye noise yekuti vana vanenge vachiita noise. Saka I think we need to wake up on a plan yekuti ndikwanise kufilma mavhidhiyo manheru ndigone kuverenga nyaya dzese. Kune vaya vanosimboya kumainbox vachida kuromba, dzidzai. Igomba, kuchera gomba uchifutsira rimwe gomba, kuchera gomba uchifutsira rimwe gomba. Hapana solution.